achida mabasa ne inclusive government Then Mario wani kwa kuma banks ndo panotangira kuti vatanga government yavo. Mabasa pamberi chekutanga. Ti zvinhu zvadai zvambochinjawo. Uyezve dai vakwanisa kuti vaita inclusive government. Zvema election dai vamboti miyei. Kana party chinge yave iri mupower sezvizvi. Vaireke kuve inointroduce ma youth ekuti vanoti kanganisa kushanda izvi. My elections atina basa na wadeva katomboita transitional government kusvikira zvanaka. Right. Then nyika ya stable vozoita zvavo zvema elections vochichoose one party. Zvidzokere papa pazvanhu zviri kudhara. Pa tutongo kwanza kungotora mari yedu. Mabasa ndati vhuruma industry. Ende tikuda mari ine power muno muZimbabwe. Zvinhu zviite bhoo because hati kupangwa. Ndoda ma yes dollar ambotendirirawo. Eh, sezviri kuita vamo. Yeah, tanzone namo kutambura singaiti. Singaiti. Kana kutumira mari yembeu kumusha handinazo apa tiri muZimbabwe akutorina akutorina kubabana kubabana ndiye kubabana ndiye ndiye kubabana.